Haleluya. Tinokugamuchirai zvekare pachirongwa chedu Shoko RaMwari NeZviri Kuitika Munyika. Nhasi icho chatinopiwa namufudzi Chris, ichi chirongwa chikamu chegumi svondo rechipiri rechirongwa ichochi chatiri kuwana muna Zvita wa2024. Autenda Mwari zvikuru, chitenda mufudzi Chris nokuuya kwatiri vachititsanangurira kutidzidzisa shoko raMwari pamwe nokutibatsira kunzwisisa zvinhu zviri kuitika munyika. Pachirongwa chino mufudzi Chris vakabata nyaya dzakati wandei. Vakatanga vataura pamusoro peurwere, tuchii chaungaita pamusoro peurwere, vatitaridza mufananidzo nezvimwe mamwe mashoko avakataura kare vachitidzidzisa pamusoro pekuti tinofanira kuita sei patinosangana neurwere. Chimwe chavakanyanya kusimbisa, vakatitaridza kuti zvekuchipatara nehongu zvingabatsira hazvo, asi hatifaniri kukanganwa kuti vanhu vanogadzira mishonga, vanhu vekunana zvipatara vanotoda kuti vanhu varware. Saka mufudzi Kristu vakatitaridza kuti kazhinji zvinongoitika ipapo ndechokuti vanokupa mushonga unokubetsera nerimwe divi, asi vachikukanganisa zvine rimwe divi. Nokuti vakaonawo vanhu vanogadzira mishonga nezvipatara, vakaona kuti kana vanhu vakanga vari vatano vese nguva dzese havana mari yavangawana. Saka vanoitawo zvinhu zvinobetsera kuti homwe dzavo dzigare dzine mari. Saka vanenge havapi vanhu yambiro yakanaka yekuti vangaita sei nezveutano hwavo. Vanenge vachingoruma vachifuridzira vachingodaro. Pavaititadza izvozvo, pane mumwe wakatotaridza kuti vana chiremba vachitanga mabasa avo kare vane mhiko dzavaiita. Mhiko kare vaitoita mhiko dzokuti vachatungamirira vanhu pane zvokudya zvavanofanira kudya zvinovapa utano hwakanaka. Asi zvino kwanzi mhiko iyoyo dzakashandurwa. Vakutoita mhiko yavakuita zvino inenge haitauri nezvekuyambira vanhu pamusoro pezvekudya zvavangadya, asi inototaura pamusoro pekuti kana zvikaonekwa sokuti munhu zviri nani kuti munhu afe, kana chiremba vanenge vakatozvipikira kuti tichamubetsera kufa, ndo dzava dzimwe mhiko idzodzo. Vachivhara mufudzi Chris vakabva vataura chimwe chinhu vachiti simbisira kuti tinofanira kujairira kushandisa shoko raMwari kuchengetedza utano hwedu. Ukangofunga kuti uchachengetedza utano hwako nokudya kwakanaka, nokugara wakakombwa nana chiremba, nokuswera uchimhanya nokudii, hauna kwaunosvika. Kwanzi zvijaidze kushandisa shoko raMwari kuchengeta utano hwako. Zvijaidze kushandisa shoko raMwari kuchengeta utano hwako. Ngasimbisa zvekare nyaya yekutaura nedzimwe ndimi. Ngati taurai nendimi. Kwanzi zuva rimwe nerimwe taura nendimi zvine simba, kwa usataura zvokungoti harobo shoko moso. Kwa unofanira kudanidzira. Kwanzi pane imwe nguva yaunofanira kugona kudanidzira. Kwai dambudziko rikaramba risingadi kuenda, danidzira. Vakataridza kuti vanonzani vana Jesu pavakauya pabwiro hwaRazaro, Razaro wanga afa kwemazuva 4. Kwai vakadanidzira vakati, Razaro buda. Havana kuti Razaro buda. Asi kumwe kwavaiporesa vamwe vaingotaura
vaingotaura zvinyoronyoro zvikanzi saka pane pokutaura zvinyoronyoro kozoya pamwe pokusataura zvinyoronyoro. Saka iwe unofanira kunzwisisa pokutaura zvinyoronyoro nepokusataura zvinyoronyoro, unofanira kunzwisisa ipapo. Saka kwanzi zuva rimwe nerimwe, kamwe kana kaviri kana kangani, imbo zvitsaura, wombozvigwinyisa uchitaura nendimi, uchitaura uchidanidzira kwai kusvikira muviri wako wakungwenda nesimba raMwari, uchingwenda. Kwaita saizvozvo, kwai kana ukaita saizvozvo, kwai uchazongoona kuti zvimwe zvinhu zvaikunetsa zvinotanga kubva. Vakatotivimbisa vakati indai unoita svondo mazuva manomwe uchiita izvozvo. Kwai ngoita mazuva manomwe uchiita izvozvo, kana unoda kuti upota uchinyora pasi, kwai usaita zvokuurukira kuti nhasi waita mangwana warega. Nhasi mangwani zvichingodaro kusvika mazuva manomwe apera, kwai uchiita saizvo, kwai zvimwe zvirwadzo zvinotanga kuzuka zvichibva zvichienda. Ngaitinzwe mufudzi Kristu zvekare tisangane navo vachienderera mberi vachitidzidzisa pamusoro pezveutano izvozvi. Regai tibatana navo zvekare. Haleluya. Kwanzi regai nditange nendima iyoyo. Kwanzi ndatovhura ndima iyoyo yatabva mukutaura nezvazvo yavaRoma yesere, kubva pandima ye11 chete. Kwai ndo zvichaita kuti ugare uri mutano, uye kana mweya waiye akamutsa muponesi kubva kuvakafa uchigara mamuri, iye akamutsa muponesi kubva kuvakafa achapawo upenyu kumiviri yenyu inofa kubudikidza nomweya wake unogara mamuri. Pauro wanga achinyorera vatsvene iye wakamutsa muponesi kuvakafa achamutsa nokupa upenyu kumiviri yenyu inofa kubudikidza namweya mutsvene vanogara mamuri. Saka ari kutaura kuvanhu vaMwari, ari kuvazivisa zvavangaita kuti vagare vari vatano, vaine utano hwevaMwari. Ndatokuudzai nechekare kuti zvijaidze kunamata nedzimwe ndimi kwemazuva kana manomwe zvawo. Saka mazuva manomwe ari kuteverayo, taura nendimi kusvikira muviri wako wakungwenda nesimba raMwari. Uye ndati musanamata wakangodzikama. Aiwa, ndatinamata zvine shungu, uchizuza zvichibuda mweya mako kusvika muviri wako wabatwa nesimba ramweya mutsvene. Mubhaibheri tinodzidziswa pamusoro pekudzeya shoko raMwari. Pane nzira 3 dzokudzeya nadzo shoko raMwari. Nzira yokutanga ndeyokunge uchingodzeya, uchingotaura shoko raMwari chinyararire, uchitaurira mumwoyo mako zvokuti munhu agere pedo newe haagoni kukunzwa zvauri kutaura. Unenge uchingozevezera nokure kure, chizevezera nokure kure, chizevezera nokure kure, unenge usiri kunzwikwa. Iwayo ikoko ndokudzeya shoko raMwari kweimwe nzira kwakanaka. Asi pane kumwe kudzeya shoko raMwari kwaunoita kwaunenge uchitaura uchidudza
uchitonzwikwa uchitaura shoko iroro uchiritaura uri woga neimwe nzira zvekare. Asi unogona kupfuura ipapo wosvika pakuita rokudanidzira uchitaura shoko raMwari uchiridanidzira uchiita rokuomba. Utora kana wodzeya nenzira iyoyo shoko raMwari nenzira iyoyo unenge uchikutaura uchidanidzira muviri wako uchibvundiswa nemashoko aunenge uchitaura iwayo. Bhaibheri rinotsanangura kudzeya ikoko richikufananidza neshumba iri kuomba yaona kudya kwayo. Unofana kuzviita. Kana uri kuita hako zvokudzikama wakanyararira, pane zvimwe zvinhu zvingasashanduka. Kana ukadaro pane zvimwe zvinhu zvingasashanduka. Bhaibheri rinotiudza Jesu pavakauya kuhwiro hwaRazaro, Bhaibheri rinoti kwanzi Jesu vakadanidzira nezwi guru. Havana kumbofunga kuti papana vanhu vakawanda vanga varipo. Asi hakusi kokuporesa kwavaita munhu wese kwokudanidzira ikoko. Aiwa, pane chimwe chimusikana changa chafa, vakangosvika vakati chisikana chimuka zvinyoronyoro. Kasvika pane mumwe mukadzi, ishirikadzi yanga yafirwa nomwanakomana pa9, vangosvika vakangonobata nhowe papakaradzikwa chitunha, mujaya ndokumuka. Asi apa vakataura vachidanidzira. Pabwiro hwaRazaro vakataura vachidanidzira. Uyu Razaro vakanga afa kwemazuva 4. Saka zvakasiyana nezvimwe zvose. Anga ari munhu wanga ane mazuva 4 afa. Saka zvinhu zvanga zvakatosiyana apa. Munhu wanga woora uyu wanga asiyana navamwe vese vavanga vakambomutsa vafa. Saka panguva ino Jesu kwaye vakadanidzira nenzwi guru, vakati Razaro, chidanidzira chaizvo. Bhaibheri rinoti uyu murume wakanga afa, uyu Razaro, wakamuka wakafa. Pane nguva yokutaura zvinyoronyoro wakadzikama. Asi hama yangu, kana chinhu chacho changa chiri kuramba kuenda, wakufanira kuita zvokudanidzira zvino. Wakufanira kuita zvokudanidzira. Haudi kungoramba uchingochirera chirwere chacho, uchingochirera uchingochichengeta hako uchichityira. Pane nguva yatinodzinga mweya yetsvina. Dzimwe nguva tinongozevezera toti buda. Dzimwe nguva ndinongotarira pane akagarwa nemweya tsvina, mweya wetsvina wotoenda. Nguva tofanira kutombotaura kana chinhu. Asi pane dzimwe nguva dzandisingaiti zvekuita zvinyoronyoro. Ndinotaura chidanidzira nehasha. Ndoziva kuti zvine zvasiyana nedzimwe nguva dzese. Saka handizivi kuti iwewe une dambudziko ripi rauri kutsvaka kugadzirisa muupenyu hwako. Asi ndokuyambira kuti usarisekerera. Tofanira kushandisa zvatakapiwa naMwari. Shandisa simba ratakapiwa naMwari nemazano avakatipa. Mazano aMwari anodarika mazano evanhu. Mazano evanhu vanenge vachiita zvekungofunga, vana chiremba vanenge vachitaura havo zvavakadzidza. Vaita izvi zvikazodai zvinodai zvinogona kudai. Vanogona kutaura nenzira dzese idzodzo. Asi mbofunga kuti deno Mozisi akanga akafanira kutsvaka vadzidzi kuti toyambuka sei gungwa dzvuku. Vangadei vasina kumbiyambuka gungwa dzvuku. Mwari vakangomuti tambanudza ruoko rwako pamvura apa uritsemure. Unotsemura nei? Namashoko.
vadzidzi vaisagona kuita izvozvo. Unofunga kuti mudzidzi upi, chiremba upi waigona kumutsa Lazaro afa kwemazuva mana saizvozvo? Vakaudza Jesu zvikanzi Lazaro uyu wakutonhuhwa, kureva kuti wakutoora, ngatirege kana kuvhura hwiro hwacho. Jesu akati, ndakakuudzai kuti kudiko? Ndakati ndiri kumuka noupenyu. Tinofanira kugona kumira pashoko raMwari. Ndo zvatiri, tiri vaMwari, takagamuchira shoko raMwari, ndo ratoshandisa pakurarama kwedu. Shoko raMwari harina kufanana nemashoko revanhu. Shoko raMwari guru, shoko raMwari mazano aMwari. Rishandise pakurarama kwako. Vatiudza pataverenga apa, ngatiritaure zvekare vaRoma 7:1 chete. Kwauye kana mweya waye akamutsa muponesi kubva kuvakafa achigara mamuri, iye akamutsa muponesi kubva kuvakafa achapawo upenyu kumiviri yenyu inofa kubudikidza nomweya wake unogara mamuri. Kwanzi mweya mutsvene vakamutsa Jesu kuvakafa, ivavo Jesu mweya mutsvene vagere mauri vanozopa upenyu kumuviri wako wanga uchifanira kufa. Isu tinofanira kushandisa shoko raMwari pakurarama kwedu mazuva ano okupedzisira, ndiko kuti tisazoparadzwa sevamwe vanhu vese venyika ino, chiparadzwa naSatani. Shandisa shoko raMwari pakurarama kwako nhasi. Shandisa shoko raMwari pakurarama kwako nhasi. Haleluya. Zvakakosha chose. Pane zvakawanda zviri kuitika munyika yedu iko zvino. Zvizhinji zvacho ndozvokutsvaka kuti bvisa pfungwa dzedu pana Mwari. NdiSatani anenge ari kutsvaka kubvisa pfungwa dzedu pana Mwari. Pfungwa dzedu dzambovaraidzwa dzaiswa uko, Satani anenge achida kunge achimhanyisa dzake tisingaoni. Saka tisogona kunge tiri kugadzirisa zvimwe zvemazuva ese, asi hatifaniri kukanganwa kuti Satani anogona kunge ane dzimwe dzaari kumhanyisa. Kwanzi hatifaniri kunge takavata, tifanira kugara takamuka, nokuti Satani unofamba achiomba seshumba achitsvaka wokumedza, asi munofanira kumudzivisa. Pashumiro yedu yechidyo ndo pandakakuudzai pamusoro pezvakarongwa naSatani. Kutsvaka kuti dzinyika dzinge dzisingagoni kunyatsotongeka zvakanaka. Pane vari kutsvaka kuti munyika muve namanyongori, kuti vagozouya vachingozoti chiregai timbofana kutonga zvekugadzirisa. Ukaona vanhu vakuita izvozvo zvokuda kutonga vachiti tinoda kungogadzirisa, kuri kutsvaka kudzvanyirira vanhu ikoko. Ndakakuudzai nemusi wesvondo izvozvo. Musi wechipiri takatoona kunyika yeSouth Korea, mutungamiri wenyika iyoyo anga akutoda izvozvo zvokuda kuti tombosiya zvemitemo, tombogadzirisa zvinhu munyika. Totenda Mwari kuti takanamata, takakuudzai patakanamata paya kuti zvinhu izvozvo zvanga zvisina kwazvinoenda. Saka mutungamiriri weSouth Korea uyu haana kwaakaenda nezano rake iroro, haana kumbopedza zuva aine zano iroro richifamba. Saka ndikuudzei zvino zvakataurwa
asi dare remakurukota eko rakabva rati hazvigoni kuti titonge nyika tichidai, asi mauto enyika iyi akabva aramba akati isusu tinongoteerera kumutungamiriri wenyika. Ndizvo hazvo, asi zvanga zvisina kunaka. Saka mutungamiriri wakabva azongoregera kuendera mberi nezano rake, asi kunamata kwedu ndokwakaita kuti afunge kuzoshandura pfungwa dzake, arege kuda kutonga nyika zvekugadzirisa zvinhu. Asi handizivi kuti sei anga ari kuda kuti achingotonga ega nyika. Hongu wanga ari kuti hake vanhu vanga vasarudzwa, makurukota anga asiri kuita zvinhu nomazvo, asi pane nzira dzakanaka dzokugadzirisa dambudziko rakadaro. Ungari akangotevera mutemo chaiwo, asi iye wakazoda kuti kana manetsa achibva aenda kutonga ndega, achida kudzinga vanhu vanga vasarudzwa nevanhu. Teerera, panguva dzakaita saizvodzo, kana ukanzwa vanhu vachitaura kutonga zvokugadzirisa zvinhu, kureva kuti vanenge vangoita zvavanoda mukutonga kwavo, havachina munhu wavachacheuka. Vanenge vasisatobvumiri vanhu kuti vave vakasungunuka kutaura zvavanoda kutaura. Ndo vanenge vatova mutemo. Saka Satani ndiye wanga aronga zvinhu izvi, achitanga nenyika yeSouth Korea. Asi ndiani waigona kufunga kuti South Korea ndio ingatanga kuita izvozvo, iyo nyika inova yakabudirira kudaro. Kureva kuti zvinhu zvakadai zvaigona kutoitika kana kuAustralia kana kuCanada. Vanongoti hapane zvisina kumira zvakanaka, regai timbogadzirisa. Vanhu vese tiregai tichiita zvatinoita. Pakutonga kwakadaro vanenge vakushandisa mauto, havachashandisi mapurisa, vakushandisa mauto. Ukasafarira zvavari kuita, vanokutumira mauto kumba kwako. Saka ndo chimwe chokutanga chakaitika musvondo irori. Zvakare takaona zvekare zvimwe zvakaitika kuSyria. Syria Bashar al-Assad wanga ari mutungamiri wenyika iyo akabva atorerwa chigaro, asi mataurirwa zvinoitwa zvinonzi wakatorerwa chinzvimbo nemagandanga anga ari munyika iyi, asi handizvo. Wakabviswa nemauto kuAmerica neekuTurkey neekuIsrael, ndo vakabvisa. Kureva kuti vanhu veEurope ndo vakabvisa mutungamiriri weSyria uyu. Saka mauto eSyria anga neta nokungoshungurudzwa neAmerica, ndosaka vakangobuda vakaenda. Kazoteerera zvakataurwa nemutungamiriri weIsraeri, wanga ari kutozviti ndiwo vamubvisa mutungamiriri uyu. Nyangwe Biden wekuAmerica wanga achitiwo dini chero wokuTurkey
akataurawo ndinofunga kuti achangotaurawo achiti ndiwo achibvuma kuti ndiwo akabvisa Assad. Nyaya chikonzero vose vachifara kuti Assad wabviswa, chavanoda kuita chichaitika muSyria. Fungai zvakaitika kuIraq, vakaparadza Iraq. Tarirai zvakaitika kuLibya, vakaparadza Libya. Saka zvatiri kuona kuSyria, Damascus, ndo zvimwe chete izvozvo. Pavakaparadza Libya, vatsvene vanga vasati vamuka. Vatsvene havana kunzwisisa zvanga zviri kuitika. Ndo zvimwe chete zvakaitika pakaparadzwa Iraq. Vatsvene vanga vasina kumuka, asiko zvino vatsvene vamuka, vakuziva zviri kuitika mudzinyika. Saka hatigoni kungovhara meso edu tichivarega vachiparadza Syria. Tine vanhu vaMwari vakawanda muSyria, tine vatsvene vakawanda vaMwari vari muSyria. Saka tichange tichiyanyengeterera vanhu ivavo kuti Syria kuti muSyria musaramba muchingorwiwa hondo sezvavakaita kuUkraine. Izve Ukraine zvinonzi satsitsino zvakaitwa naSatani ndezvokuti wakatanga kuparadza vatsvene imomo. Ndakambokutaurirai, wakatanga kuparadza vatsvene. Kune vatsvene vanga vari kushandiswa naMwari, vaishandiswa zvikuru naMwari, vakavarairwa ipapo ndokutotanga kutobatsirawo kurwisa vamwe vatsvene, sezvino ndo basa ravakanga vakapiwa naMwari. Pavakatanga kurwisa vamwe vatsvene, vamwe nevamwe vaparidzi vakabva bvisa meso avo pabasa ravo chairo chairo, Satani akabva apinda ndokuparadza nyika yavo, ndokuparadzazve shumiro dzevaparidzi vavo. Basa anga namakore achiitwa akaparadzwa. Unofanira kunzwisisa kuti isu tisu nharirire dzaMwari. Vanharirire vanhu vanochengetedza zvinhu nenzvimbo. Saka Mwari vanotitarisira kuti tinge takarindira tichinamata. Ndozvakataurwa naJesu kwairi, rindirai muchinamata. Tinofanira kunge takarindira tichinamata, tichivavarira kuti zvinhu zvirambe zvichifamba negwara razvakarongerwa naMwari. Rangerai zvakataura kwanzi, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa vakanamata, ndichavanzwa. Kwai kana vanhu vangu, Mwari vanoda kunzwa vanhu vavo vachinamata. Ndakakuudzai kuti musungano itsva Mwari vanonyanyisa kuzikamwa saMwari
verugare vanonzi havana kumuzikama kwavanoita kunodarika kworugare, kureva kuti ivo vanoshuvira rugare nguva yose. Nokuti vanoshuvira rugare, vanotarisirawo kuti isu tinge tiri kutsvaka rugare, tichitaura mashoko anounza rugare. Saka kwose kwauri kuda kuti unzwisise kuti Mwari vakakuisa pauri ipapo kuti uve nharirire, uve nharirire. Usarega Satani achitonga guta rako kana kutonga nyika yako. Usarega Satani achiita izvozvo. Usarega Satani achiita izvozvo. Kune zvinhu zvizhinji zvinogona kugadziriswa murugare vanhu vachitaurirana. Ndakataura ndikati nyaya yekuUkraine yaifanira kungopedzwa vanhu vachitaurirana nokutaurirana, asi vanhu vokuEurope veNATO vanga vasingadi zvokugara vanhu vachitaurirana, vanga vasingadi rugare nokuti zvanga zvisingabetseri. Vane pazvinangwa zvavo, hondo ndo yavanga vachitsvaka, uye vachiri kungoda hondo, vachiri kungoda hondo, vanoda kuti muve nokurwisana munyika imomo, vachiri kungoda hondo. Asi pavaida kuti hondo isvike, hapasi kusvika, haisi kusvika hondo yacho ipapapa. Pane zvavaida kuti Russia iite, asi haisati yazviita izvozvo. Nyaya yekuti isu tiri kushandisa simba raMweya Mutsvene kuzvirambidza. Nyika ino haisi yavo, ivo vanofunga ndeyavo, asi haisi yavo. Haisi yavo nyika ino, havasivo vanotonga nyika ino. Jesu vakati, farai, ini ndakakurira nyika. Vakakurira nyika, vakatipa masimba acho, vakatipa masimba acho okutonga nyika muno. Vakatipa masimba okuti titonge nyika ino mumweya. Ndo zvatofanira kuita izvozvo. Vatsvene kare vaisaziva izvi, vaingogamuchira zvavaiudzwa namapepanhau nemaTV namaredhiyo. Asi vazhinji vakuziva kuti zvinotaurwa pamaredhiyo, pamaTV, kazhinji kacho inhema. Vanotiudza zvavanoda kuti tinzwe. Vaimbositi vanotiudza zvinenge zviri kuitika, asi handizvo zvavari kuita. Vanoita zvokubika, vanobika nyaya. Pakaitika chinhu, ivo vanotsvaka kuti tichione maonero avanoda ivo. Vatapi venhau vazhinji vavava vanotova nemawirirano, vanoshanda pamwe nevanhu vanenge vachiita zvinhu mudzinyika, vachiita zvinhu zvavanenge zvine zvozobuda munhau. Saka kureva kuti ndo vaiti vezvinhu zvacho, ndo vatapi venyaya dzacho. Wonaiko zvino muSyria vari kukorokotedza vanhu vavanoti vanga vari magandanga muSyria. Zuro vaivati magandanga, nhasi vava kuvati vagona vabvisa nunzvatunzva. Hazviiti. Asi vanoziva kuti magandanga aya haasiwo akabvisa mutungamiriri uyu. Ivo vana Biden wokuAmerica nana Netanyahu
wokuisraeri ndo vakabvisa anhu ava. Mutungamiriri uyu ndo vanofanira kunge vachizvikorokotedza. Magandanga aya anga ari kutobetserwa navo. Haana chaanga atoriwo nawo nacho